Hi guys, welcome to our channel TFFers TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pashinjavha onyomba Baba Harare anyora kuti Baba Harare vasvika Bhero rapera vakatanga kupopota hanzi ndakatadzei first wing dinner St Colors havana kundiisa paposta nawo handina hembe dzekupfeka paNew Year's Eve. Java ndiye adaro. Akauya futi Java akati kakunzi Abhero since kari King of Bhero mukomana wemazichke. Ndipangana yanyora kudaro. Mumwe munhu akadedzera kuti uyu wemamopo mumusoro akuti bowa. Mumwe munhu akati hausi kuda. Mumwe munhu akati but zvichapera mushe here izvi. Mumwe munhu akati mufana iwe unodherera unoda kumamiswa. Mumwe munhu akati unoshayawo iwe Pashinjavha. Mumwe munhu akati Pashinjavha versus Baba Harare boxing match chingorova naye zvipere. Mumwe munhu akati dzungu munaro imi baba imi. Mumwe munhu akati vari kutoitisana naBaba Harare. Mumwe munhu akauya futi akati Java manje ucharohwa naBaba Harare. Mumwe munhu akati iri level rekudenha riri serious. Mumwe munhu akati Pashinjavha so idzi nyambo taidziita kuprimary school kunana grade 4. Mumwe munhu akauya akati who is your next artist kutsvinira taakupinda paNew Year Eve. Mumwe munhu akati hamupererwe kani imimi baba imimi. Mumwe munhu akati wakutinyaudza manje chimbonyarara iwewe. Mumwe munhu akati hauna kukwana iwe. Mumwe munhu akati panganai pane basa. Mumwe munhu akati panganai unoda shamu. Mumwe munhu akati blazi mune pamuromo imi. Mumwe munhu akati ane mamhepo dzemumadokero wanzwa here iwewe achireva Pashinjavha. Mumwe munhu akadedzera akati ceasefire tiri paholiday 1. Saka ndonyaya yangatauya nayo guys. Panganai Pashinjavha anga akutuka Baba Harare. So thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.